Okay. Okay. Nekuti atina mvura inotinetsa kuzoti zvikoro zvekuti vana vaende zvemunomedcliff ndozvoko baba ndikugumira kuti tiite saizvozvo asi ndinakukumira inini a condition yekuti kana takuenda kunyika dzako imakana kunisikita inini ndoda kuti inini musaudze mai vangu. Kana patoja nyama amepa tarapedza sondo kongoja maveji nenge chifunga kuti vatibatsirawo paona kokudya zvinoreva kuti tinonamata ala ndekutambudzikira yenasi uno tinototenda kuti tapiwa nyama chaiyo. Hapana tinongomukawo zvatinenge tangowanawo ndizvozvo semunhu ezvinezvi tinorwara saka kuti ndikwanise kuzviitira so zvinotonesa zvinenge zvichidiwo zvinenge zvichitotinetsa kuti kuvamwewo tinovapawo se asi ndiwo mazuva acho anenge adi anenge aningiriki zvinenge zviripo inotibatsira nekutoti panotigera muri vanoti vamwewo vasiri mamuslim tinovada kuti vapewo. Tichokwadi tanga tichiri mukati unoti chokwadi nyana yanhasi tikutonosvikonobika sadza nenyama. We appreciate that help yaanotipa iyoyo. Aiwa tiri kubatsirikana zvikuru. Islamic Relief inotirangarira nguva nenguva inouya ichitibatsira. Tinoda kuti inshallah kuti Mwari avakomburiri varamba vachiwana kuti vatikwanise kutibatsira nguva nenguva.